Ndokuchingamdzai zvakare vana vaMwari. Mufaro wangu kuchingamdzai pachirongwa chedu chamazuva ose Ko Nhai Pastor. Sekutaura kwatinoita pachirongwa chino tiri kubatsirana kupindura mibvunzo yatinayo ingapindurike neumbowo hunowanikwa mukati meBhaibheri. Saka toramba tichikukurudzirai vane mibvunzo, rambai muchitumira mibvunzo yenyu either paplatform iyo ino kana kuma WhatsApp numbers ari kutaridzwa iko zvino izvi pazasi. Musatya kutumira mibvunzo yenyu. Toda kutenda nevari kutumira mibvunzo, totendawo nevari kuramba vachitumira vamwe zvatiri kudzidza pano. Regai tipindure, tiverenge mibvunzo wakabvunzwa zvakare neimwewo hama yedu uri maringe nenyaya dzakaitika kubhuku raGenesis. Mubvunzo unoti iwo: Ko Nhai Pastor, muchero wakadyiwa naEvha waiva muti wechokwadi here kana kuti une zvawaimirira? Ko Nhai Pastor, paya panonzi neBhaibheri Eve akadya muchero, waitova muchero wezvokwadi here kana kuti it was symbolic? Zvine zvimwe zvazvairevawo. Ndoda kudara kuti munhu abvunza mubvunzo uyu anogona kunge akasangana neimwe dzidziso yandakambosanganawo nayo. Kune vanhu vanodzidzisa kuti waisava muti chaiwo, waisava muchero chaiwo, but Eve akava intimate nenyoka. Ndo zvinodzidzisa vamwe vachibva vazvara mwana akaipa ainzi Cain, nekuti anga ari aibva pana Diablos. Asi tira kuti tiverenge Bhaibheri ritaure rega nyaya yaro. Bhaibheri charakanakira, hatifaniri kuriitira fembera sekunge risipo tounza nyaya dzedu nepfungwa dzedu mumavhesi. Iro Bhaibheri ngatiritenderei kuti riburitse rega nyaya dzaro. Patakambodzidza kare gore rapera kuti ndingaverenge sei Bhaibheri kuti ndirinzwisise, ndo zvimwe zvezvatakataura kuti let the Bible interpret itself. Yatakati iyo inonzi scriptura sui ipsius interpres. The Bible is its own interpreter. Saka takaverenga iko kuna Genesis ikoko, because vanotaura izvi sikutora kwandaita vanoti uri kunzi muti wezvakaipa waitaurwa naMwari unomirira Satani. Muti wokuziva muti wohupenyu vanoti iwo waimirira Jesu Kristu. Saka vanoti yaisava miti chaiyo. Pari kunzi neBhaibheri the tree of life, that is Jesus Christ. Pari kuti the tree of evil, that is the devil. Saka takaona kuti Bhaibheri ndo zvarinotaura. Genesis 2 verse 8 kuenda pana 9. The Lord God planted a garden eastward in Eden, and there he put the man whom he had formed. And out of the ground he made to grow every tree that is pleasant to the sight and good for food. The tree of life also in the midst of the garden, and the tree of knowledge of good and evil. Azviiti kuti titi imwe part iri symbolic, imwe part haisi symbolic in the same verse. Kana tatongoti miti yaiva symbolic, then takufana kududzirawo kuti iri kunzi every tree that was pleasant to sight and which was good for food yairevei. Saka muchatona mega kutoti hazvina zvazvaimirira. This is plain reading. Mwari akagadzira garden. Mugadheni imomo akaisa munhu kuti agaremo. Aisa munhu hanzi akaiswa nemiti yaiseva purpose yekungonakisa chete, pleasant to sight, nemiti yaiseva purpose yekupa chikafu. Zvanzi paivawo nemimwe miri pakati pemiti iyoyo. Umwe wacho waiva muti woupenyu, umwe wacho waiva muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. Ndo pfungwa yekutanga. Mukaenda pa 16 na 17 yechapter 2 iyoyo inoti, and the Lord God commanded the man saying, of every tree of the garden you may freely eat, but of the tree of the knowledge of good and evil you shall not eat of it, because in the day that you eat of it you shall surely die. Saka ndo muti uri kunzi nevamwe that was sexual intimacy. Now Mwari haana kumbobvira arambidza kusangana kwemurume nemukadzi. Haana kumbobvira akazvirambidza, because pachapter 1 yaGenesis verse 28 God blessed them and said to them, be fruitful and multiply and replenish the earth and subdue it. Saka hapana changa chakaipa pakusangana kwemurume nemukadzi sekuti tingazoti pachapter 2 yanga yaamhosva ndo chivi chacho. Hapana changa chakamboipa. Mukaenda even pana Genesis chapter 9 verse 1, after the flood vanhu vese vaparadzwa kwasara vanhu 8 chete panyika. God blessed Noah and his sons and said unto them, be fruitful and multiply and replenish the earth. Saka the command of being fruitful kusvika vazadza zvenyika, it was a godly ordained command. Hatigoni kuuya nepfungwa dzekuti saka chairambidzwa apa kusangana kwemurume nemukadzi. Tinge tichitopikisa Bhaibheri pachezvaro, because Mwari ndiye ega anga agara atendera kuti paite kusangana kwerudzi irworwo. Procreation was godly ordained. There was no sin
in procreation. There was no sin in intimacy. Mukaenda pana chapter 3 verse 24, this one is very interesting. Kune vaya vari kuti miti iyi inomirira either Jesu Kristu kana kuti Satan. Genesis 3 verse 24. So he drove out the men, and he placed in the east of the garden of Eden cherubim and a flaming sword, which turned every way to keep the way to the tree of life. Adam na Eve vatadza, zvanzi Mwari akabva aita kuti vasawane access back to the tree of life. Now kana mukadzidzisa vanhu kuti muti uyu waimirira Jesu Kristu, muri kuti mimi Mwari ane nguva yaakarambidza vanhu kuuya kuna Jesu Kristu, which is anti-biblical. Because Jesu Kristu anototambanudza maoko achiti, huyai kwandiri imi mose makaneta makaremerwa. Jesus Christ has never turned away the sinner. Jesus Christ has never blocked a willing sinner to come to him. Dzinotori dzidziso dzinobva kuna Satan dzekuudza vanhu kuti Jesu akarambidza vanhu kuti vasauye kwaari. Saka waisava muti uno, aisava Jesu Kristu muti uyu. Because aitova Jesu Kristu, then Mwari angadai akavatendera kuti vadzokere kuna Jesu Kristu. Uyu waitova muti wemazviro kwazvo kuti dai vakadya vaiwana immortality, vaisazofa, but miri yavo ichichembera. Ndosaka Mwari akavastopa from going there because he had a better plan. Saka mukaenda kuna zvakazarirwa 22 verse ya 1 na 2 inobva yataurawo zvakare munyika itsva zvichazenge zvirimo. Zvakazarirwa 22 verse ya 1 na 2. And he showed me a pure river of water of life, clear as crystal, proceeding out of the throne of God and of the Lamb. In the midst of the street and on either side of the river was the tree of life. Saka atanga aratidzwa throne of God, throne of the Lamb, and the tree of life. Saka tree of life haingamboiti the lamb at the same time, because azvoona zviri pairi zvakasiyana. The lamb iri payo yega, the tree of life iri payo yega. Saka vanhu vanodzidzisa kuti miti iyi yaisava miti yezvokwadi, vanhu ivo vari kungozvitorawo kwavari kuzvitora, havana tsigiro yemubhaibheri, because bhaibheri riri kuisa pachena kuti yaitova miti yezvokwadi, zvaisava Jesu Kristu kana Satan. Those were real trees, that was a real fruit which Eve ate. Ndodaira tabatsirikana, Mwari atikomborere. Amen.